Ndamira pamberi pedare ramambomutasi. Ndamira pamberi pedare ramambomutasi. Zvese zvechokwadi. Zvese zvatichataura nezvechokwadi. Pachabatwa nemwana. Ndikakanga chabatwa nemwana. Mwari Mwari ari mubatsiri wangu. Ini ndinoitwa Sophia Matasha, ndiri mai Mdzinganyama. Pamusoro Mambomutasi. Mambomutasi ndauya ndakamirira mhuri yekwaMatasha. Ndauya ndakamirira mhuri yekwaMatasha nekuda kwematambudziko atiri kusangana nawo semhuri yekwaMatasha pamwe nevazukuru vedu. Ini semukunda mukuru womhuri ndakauya kuzopira nyaya iyi kwamuri ndiri mutsoka dzana baba avo vakanga vakabatikana nekuda kwemabasa. Tine zviri kutinesa mumhuri, izvo ndanyora zvinotevera. Zvatiri kuda kuti mutibatsirewo semusha kuti zvinombofamba sei. Hatisati tasvika hedu pakurwa nekuda kwematambudziko aya. Ndizvo zvatipa kuti tiuye kwamuri munhu mukuru mutibatsirewo. Matambudziko, kurwara kusikanzwisisike, kusanganisira kukanganisika pfungwa chaiyo. Namba 2, kushaya mabasa kune vamwe vana mumhuri ivo vakadzidza. Namba 3, kusamira kwedzimba zvakanaka kune vari mudzimba. Namba 4, kusaroora nekusaroorwa kune vamwe vana mumhuri nekuvazukuru vedu kungopiwa vana chete. Namba 5, kufirwa pasina mazuva uye kufa zvisina tsananguro pobva pashayiwa anosimudza musoro kudawo kuzvitsvaga kuti chii chakonzeresa. Namba 6, kusawirirana mumusha kunokonzera kusagadziriswa kwematambudziko aya. Mambo ndinofunga manzwa matambudziko edu, asi ndoda kuti nditsindire ndichiti mumusha medu maane nguva kuchingofiwa. Chanyanya kuzotisimudza kufiwa kwevanhu vairi vakaitika muna January vakafira kuSouth Africa neaccident. Hanzvadzi yangu inini iri imba yaJohn Matasha. Inini ndini mwana mukuru waJohn Matasha nehanzvadzi yangu inonditeedzera namai varipo nana baba munini vedu vese. Pashaikwa kudaro neaccident, mitumbu yakauya tikagara pasi, mitumbu iri mumba nekuti nyakufa hanzvadzi yangu akanga auya muna September tetedu akashaika. Ndikati inhamba 6 mumba mana baba edu vakabarwa ari 10 tete. Kushaika kwakaita tete takauya kunhamo tikazoya kunyaradzo muna December. Hanzvadzi yangu iyo yakashaika yakatouyawo muna December. Achibva ataura akati mumusha medu hatina kubatana, zvinhu zvedu zvatinoita tinongodhonzerana, uyo aita zvake uyo aita zvake. Dai zvaibvira taizomboita get together. Anga akati hanzvadzi unozoronga iweyo gore rinouya wondipa date racho kuti timboite get together, timbonga tiripo tese tione kuti zvingafamba sei. Hapana kupera 12 days tabva kunyaradzo yatete wakanga washaika muna September. Ndo pakabva paitika accident nehanzvadzi yangu aine muzukuru mwana wangu inini anova mwana wemunin'ina wangu second from last, ndo wangu wakatotedzana. Munin'ina wangu ari kuUK, mwana wake anga ari kuuniversity, amusiyira iyo hanzvadzi yangu kuSouth Africa, ndiye waigara naye. Saka wakanga wari wese waita accident wakafa wari wese. Saka zvaitika sekudaro takabva tati vanhu takawirirana tikati sekuti mukomana wezviro zvakazvitaura tiri kunyaradzwana vazhinji vese vakatozvinzwa kuti dai taita get together. Saka ndiyo get together party yacho yazotoitika yekuti tabva tasanganiswa tese, pakanga pakazara pamba ipopapo. Mitumbi iri mumba tikadaidzana nana baba edu tikataura zviri kunetsa, vanhu vakataura, umwe noumwe akataura, tikasvika pakudini, pakuwirirana. Asi chandakaona chikuru chakabatika panyaya iyoyo, musha wedu waparadzwa ndiana mai vedu isusu. Ndo zvakabuda mukutaurika. Vana mai vedu umwe wacho akasimuka akati tazvizwa, chitipai nguva tisare isusu tichigadzirisana tozokutaurirai. But up to now hatisati tazwa mhindu yekugadzirisana kwavo. Isusu tina baba munini edu anorwara, ipapa hawana kutouya. Ndatomboenda kunodaidzwa nehanzvadzi yangu, vanga vakutotaurawo zvavo zvavanga vakutaura, tikawasiya. Asi ndiye ega munhu wakataura kuti naimi mwanangu maakutoenda
shuwa apa muzukuru mwana wangu ini wakabva aigwa kumusha kwedu akanditi ndine munin'ina wangu nyakutofirwa wachiini zvamava kutoenda matisiyira mutorwa mumusha muno hapasi kumbofamba iwawo here ndikati baba handiti ndi mwana baba wacho isu tiri vana mungabvunze isusu vana kuti hapasi kufambiwa here saka nemunin'ina wangu nehanzvadzi dzangu idzo vana vaJohn takabva tadaidzana tikati uya uzozvataurwa ndibamunini wedu ndobva tati asi zvomaitikira azvo nekuti iko kuSouth Africa kwacho pasini pakaitika accident mapurisa achiuya nazvadzi yangu anga ariko kuSouth Africa usho anondipupurirawo zvakataurika pacho akati zvaitika pano its mysterious hazvizwisisiki kuti muri kuti panapa paitika accident motikari manga muine 1 2 nezvese zvatiri kuona panapa hazvigoni kuti zvidaro pari kutanga panga paine munhu wechitatu ndiani zvazi kana muchitenda kuti kune chivanhu endai munofamba handisati tambozoona zvinhu zvakadai makamera kuSouth Africa kune makamera takazoda kuti titeere kuti timbonyatsoona kuti chii chakaitika up to now hapana kamera result yakabuda kuti tizive kuti chii chakaitika tatenderana nehanzvadzi dzangu kuti sakana zvakadaro ngatifambe pakana pamwe baba ataura kudaro ndakabva ndaenda kuna baba wangu sara pavana ndina hanzvadzi yangu usha uyu anogara kuSouth Africa uyu ndiye wandinaye munhu tinogara kuHarare umwe munin'ina wedu ari kuUK tikaenda tikanotara kuna baba tikati baba tauyawo tine zviri kutinetsa maringe nekushayika kwakaitika kuna Perkins natadiwa mamumbodii tafamba baba wakati tazvizwa ini ndikati asi ini nhangu ka maringe kumashure sori regai ndidzoke kumashure pane dare futi rimwe rakatomboitika tisati taite remutumbi revabva kufawo rababa munini wedu anorwara kumusha ana tete wauya tete wacho ndo wakabva kushayika wakanga wamenyanya kutungamirira natete Naomi apa ndo wanga waripo vachidei tambofambira tarapisa hanzvadzi yedu iri kurwara mupfungwa saka ana tete wakati kune kwatanga takamboenda kwakazi kunoda kuti kupikwe doro kuzodini ana mai edu akataura tisi tinonamata titi zvokubika doro mamethodist haaiti izvozvo zvokubika doro yowe hobvu zvakataurwa ipapo ndanga ndiri kuinini ana tete akabva zvazosvika pakuti kana zvakadaro tinobika hedu zvikanzi dzimba idzi dziripo uyai mubike ndiana mai vedu asi ana tete akati zvinoita here kuuya kutobika doro mumba memunhu iye munhu wacho asiyunga ari kumirirapo saka ndopakazorizaota kuti padaizwe kashare mufundisi kashare wemethodist ndiye akazouya akaitwa prayer kunamatirwa baba munini wayo asi hosha yekurwara kwababa vangu haina kupera vakazoendeswa kuchipatara kwavangu kuita zvekupuhwa mapirizi ekungorijusa kuita simba kwaaiita achiita kunga zvine kakurwisana mazuvano nekumwa mapirizi haachaiti izvozvo asi dambudziko rekurwara harina kudini harina kupera saka isusu tauya pano inini hangu nekurwadziwa nezviri kuitika mumusha pasina munomiririra kana kuti zviitike takaenda kuna baba tichivataurira vakati alright mwana ndazvizwa January ndofunga kutopera kwaJanuary ndobva takataura chitabva kunoku kumusha baba munini akati alright mwana wangu ndazvizwa tichazoti tizvironge tofona futi baba vakati ndazvizwa 6 months down the line hapana chakanga chabuda ndobva takazovafonera baba munini wachibva wanditi ndakataura nevamwe wangu wakanditi kwamambo mutasa because ndakati isusu tauda zvekuenda kwamambo mutasa kwekuti tinopiwa vanhu vanotibatsira vasingazikanwi nemunhu vari neutral tiponyatsoziva kuti chinoitika chii mumusha medu baba akati onda zvamafunga ndikati zvanzi hapanenge pasina kushata saka baba vakazonditi ndafonera vamwe wangu panyaya yawakataura iyai wanditi mumusha medu hamuna ngozi kwamambo mutasa kunotongwa nyaya dzengozi chete inini ndobva ndakati saka munochiuya kunoku tiende kwatinoenda tigadzirise zviro ini ndikati aiwa kana zvakadaro isusu hatichatenderani nazvo baba munini wangu amboti haana mari yebhazi yekuti auye kunoku munin'ina wangu wekuUK akatumira $100 saka pandakazomufonerawo ndichiti pandataura nababa munini wanditaurira kuti hazi vamwe wangu vari kuti mumusha medu hamuna ngozi saka kuti tiende kwamambo mutasa hakunoendwa nevanhu vane ngozi mumusha saka imi muchiuyai kuno tiende kwatinoenda tigadzirise zvinhu izvozvo ini ndakambotaura tisati toda zvekuenda kun'anga dzinozikanwa nevamwe kana kuti tundurudzane kuenda kun'anga one of us toda kuti tiende kuna vanhu vanobatsira watisingazivi tese saka kana zvaa zvekuti ngatiende kuna vanhu vamwe vari kutaradaro chade munin'ina wangu akatoti inini handichakwanisi kana zvakadaro I withdraw mari yangu
akafonera mainini mudzimai wababa akatizvo mari iya yatatakati tiite basa iri kana zvasvika pakudai ina chapi huku dzenyu dzamunochengeta mainini vanochengeta huku dzenyu dzamuri kuchengeta dzasvika here nekuti ndoda kuzoti mupe vanhu huku idzodzo. Mainini akati hazisati dzasvika zvangu kana padzinenge dzasvika muchinditaurira. Saka huku dzakazosvika pakusvika ndobva wafonera bvamunikeni wangu bvaaudzwa akati pahuku 16 idzodzo vaataura ndoda kuti dzipiwa ani tikadzipiwa isusu. Mainini vakasiiwawo nedzavo 5 inini ndikapuhwa 3 kumba kwangu kwandakaroorwa kamuzvinganyama. Hanzvadzi yangu yakapuhwa dzake 3 ndine mupfundo wangu akaroorwa wakapuhwa dzake 2 navamwe mbuya wedu muchanyerei wari kwekuzengezao wakapuhwa dzavo 3 16 huku zvadzakwana. Zvasakana zvadaro kana paine rimwe zvimwe zvichazorongeka taakuita tiri tese. Hanzvadzi yangu yekusouth Africa akafonera kuti baba munini akati baba munini zvaapapi kuzvikwa mambo mudasa nguva iri kufamba. Akanditaurira hanzvadzi yangu akati baba munini wati madii kuti tazoti patichagadzira matombo next year tozozvigadzirisa. Hanzvadzi yangu akati chii chiromwenyonesa kuti tifambire nyaya idzi kusvika pakuzoti tozoronga next year pane takugadzira makuwa isi tisati takuziva kuti chii chakamboita kuti zvinhu zvakadai zviitike uye chii chiromboita kuti mumba mungofiwe padiki padiki. September kwakafiwa, January kwakafiwa, izvozvizvi tina tete wedu Dhori wakatoibva last Friday wafa futi. Hapana watatomboziva kuti chii chiri kuitika. Saka madii kutumira munhu aenda vaanenanzo akati zvinoita kutumira anzi itumira munhu munobhuka date wanotoenda ikoko. Saka inini ndakanga ndiri kuuya kuona mai wangu wangoparetwa ziso rine matsanga pari paexit holiday. Hanzvadzi yangu ati pauri kuenda kunoona mama chiendewo unotaura nani. Baba munini ndakataudza kuti kutumira munhu kunoita wakabvumirana nazvo. Ini ndichibva ndauya ndaenda kuona baba munini wedu vana vangu kuri pane vese vari papa vari kumba wasarafu vakandipa hanzvadzi yangu Fredi ndofunga aripo usho. Ndakaenda ndikati baba munini nyaya yamakasotaura tiri kuno kusati tabva takazoenda kuHarare nehanzvadzi yangu tikataura nababa munini sara pavana vedu tavataurira vakati oraiti mwana wangu ndazvizwa tiri kuronga asi tiri kuona nguva yacho iri kuramba ichireba pasina chatichaita. Saka inini kuuya kwandandaita ndada kungoti ndibatsire ana baba munini ndiende kwamambo tinobhuka date tozongoenda tese. Baba munini vakanditi zvakanaka ndazvizwa mwana wangu enda naFredi. Tichibva tauya inini naFredi takatanga kuenda kwasekuru mundenda sabhuku wedu bva wafonera ishe mukahanana vakati ndina vazukuru vangu vari panapa isusu tiri vazukuru vekwamundenda vane nyaya yakati vanhu vauye takatohaya mota ndobva taenda kwaishe mukahanana ndobva tanyorerwa tsamba. Tichibva tauya kunoku ndikaona sabhuku ndori pano ndikataurira nyaya yangu ndikati saka muda kuzouya rii. Ndikati pambari pa mid 21 June ndobva ndakauya. Ndikati mukupera kwemwedzi waJuly I think ndobva nenge pakanaka kuitira kuti munhu wese anga ainawo mari yekuti afambe. Tobva tachuza date ra2 date rinova rasvika nhasi ndosaka matoona tiri pano. Asi ndine chikumbiro nekuti pane kakutaudzana katazotomboita futi panzapo kana muri kutipa vanhu vekutibatsira mama. Ndiri kukumbirawo kuti vanozi vamukotsanjera wange wasipo paline up iyoyo because ndatozwa moshtaura kuti manje tinotoda kuti tiende kuna mukotsanjera tona mukotsanjera. So what who is he? The interest yekuti pataurwe munhu one of which inini ndauya kuzotaura nyaya yacho panapa handina wandiri kuda kuziva nezvake. Ndiri kuda kuti tibatsirwe kana tiine dambudziko mune zviri kuitika mumusha zvigadziriswe kana paine zviripo tozviziva zvogadziriswa matambudziko ari kuramba achiitika apere kwete kuti ndizwe munhu anotaura kuti hazi mukotsanjera who is he? Imi mvambo ndimi muri kufanirwa kutibatsira imi munotipa vanhu venyu vatisingazivi toziva kuti chii chiri kuitika. Ndatendawo. Mana mudhara baba ndiani? Ndiri baba. Ndizvo here zvitaura nemwana? Ndikati zvimwe ndizvo zvimwe hazvisi. Zvisizvo ndezvipi? Mwana uyu akauya kwandiri mambo baba yatadi kudai mwana ndazvinzwa ndinoshanda nemunini wangu ari papo mwana mudza munini atoda zvaitara mwana pano ndaa nemunini zvakanaka sei ndozvauri kuita sei zvauri kuda. Saka toita sei chitaura natete chiri hanzvadzi dzangu tosangana kumusha toronga zvakanaka-naka tikachita zvida zvifambwe
tofamba pakaita se tiri chikwata. Ndakafonera hanzvadzi yangu, ngombe yacho iri kuHondevari varipo. Ndafonera ava maibudedi varipo. Ndo zvataura mwana tiite. Saka tati tisangane kumba tisataenda kumberi. Anatenda wakabvuma. Zvakanaka. Ndakafonera bheku nemwana akati noziya nyaya ndikwaziya zviri kufamba musha. Ndafonera nateta kuti auya tisangane totangira ipapo tirienda kupi. Mwana akandipinda kumazviti mataurira natete ndiziya zvadhakwa. Ndo zvakanditaurira kuti zvadhakwa. Ndakabva ndanyera pakadaro ndauza natete. Ndo zvandanzwa kuti udzwire zvini izvozvo zvadhakwa. Ndo mamira akaita zveshe. What are you saying? Matete. Murumboti ini ndakamira kuti zvakataura nemwana kuti hatimbofambe. Ndakaudza hanzvadzi dzangu. Tikabva tati hanzvadzi tisangane kumusha tikurukure nyaya tatiri kutaura. Tikurukure nyaya tiri pamwe chete kumusha. Hanzvadzi dzakabvuma kuti tinouya topana dheti ripi. Ndakazopa bheki kune uyu mwana ari kufamba nenyaya dzacho. Kuti zvawataura zviya izvi zvakatiri vati ngatisanganei. Ndatisati apana dheti nekuti tisangana kumusha nguva rini. saka muruti kuya kwamaita nhasi you are not ready. Zvinotoreva izvozvo Changami. Hapana ndikada kubvunza ndikagona kubvunza vari mukati. Ndinobvunza ini ndichangovhunza. Ndikada kubvunza imimi hamusi ready. Fine. Mwana baba waripo ndovanani? Mwana baba waripo ndovanani? Ndiripo. Muri ready? Isu takamira kugara pamwe chete nanatete. So umwe futi baba waripo ndiani? Ndima wana tete wacho. Muruti tete. Ini ndakamirira kutaura kuti mudhara zvaataurirwa ndiyo chatunganidza nemhuri yese. Mhuri yakazara ichimambo nemhuri yese mumusha medu mekwaMatasva totangira ipapo. Uno takazoshamiswa takuona yaSamuel. Inini ndiri pakuti chinhu chakandibata nechekuti pataura hanzvadzi kwatiri kati makasununguka uyai tirini kuti zvadhakwa. Ndo pari kundirwadza kuti zvadhakwa zvacho chinyi. Inini ndiri tete wake iye ari mumba make ndiri mumba mangu zvadhakwa chinyi. Ndo pari kundibata zvakanyanya munhu. Ndati nyaya yekuti nhasi muri ready. Ndiri ready baba. But wamwe kava warusida kutanga taita dare rekumba. Dare rekumba harichaiti bange kuti mwana akabva auya mberi zvekuti tichagare mumusha wakaona zvisina kukodzera. Saka tiri ready kwaanoda kutitsvitsa nekuti ndiye achatidhiraivha kwese kwaanoda kusvika nesu. Ndiri ipapo. Ayo mukaombera maoko manje kwandiri manje zviwa zvanipa imwe picture, a picture which is wrong now, and the picture yamundipa zviri wrong yayekuti makutonga mhuri mese magezera munhu wani kuti nekuti iwo ndowazvitanga saka pedza nyaya dzavo, of which is wrong. Kana tikuti isusu pane dambudziko nyaya yangu iri pekuti tiri here in agreement kuti zveshuwa zvekutaura nemwana kuti zviri kunetsa here. Ndopane nyaya yangu ipapo ichokwadi here kuti zviri kuzi nemwana zviri kunetsa here. Ndana zviri kunetsa here. Ini kwandiri ini handikabvunza ndikati pane zviri kundinetsa here. Ini okay. Atikakupanikidzira oda handikataura kuti zvakadai kwandiri. Mudhara imwe mudhara yes zvekutaura nemwana ndizvere zvaverenga pasi izvo. Aiwa kufamba kwakangonaka. Tizozwira kuti chii chiri kukonzera kudaro iye tese takadai. Saka nditori ready kuita zvese izvo. Imwe muri ready? Right. Pane umwe ane mafungiro akasiyana neizvo. Sorry mama. Ndine mafungiro angu chitaura John Cosmas Matasva. Ndiri mwana waJohn Nzanzi.
ni matauro angu ndakamira semwana ndichitaurawo nevamwe vanenge vangu kana bamunini nevazukuru kana tete vaitoti izvi mutaitotya tozvitanga sei kana kuaprocha vanhu tinovatanga sei titoona vamwe vacho vari pano vaitoa kutaura mawitness ari pano kuaprocha wanani ana baba ana tete vanotyisa madhara handizivi kuti vanenge vachitei vari pano ngokutaura vega no ichi chandikuda muziva kuti chinhu chifambire mberi chiwanikwe nemaresults anenge ari positive ari agreeable to everyone. Chekutanga ndechekuti first panotanga kuva necommitment yemunhu wese kuti are we committed kuti chinhu chatiri kuita ichi whatever results dzinobuda we are prepared. Ndopane nyaya iko because zvekuti muzoti mafamba ka mangwana mafamba ka muchiti kwazi bambo ndiwo ane mabhashi akawanda hatiti mozozi mama zvagara zvakarongwa hazvibatsiri chinhu. Saka ndosati itai imimi nditaure zvamuri kuda imimi zvinoita kuti nyaya yenyu muifambise nezvamuri kuda imimi kuti ibude chii ibuditse zvamuri kuda the intended results. That's what is important. It's not about just following because one what no what tikadzimana tapinda mumodhi kuti nekuti nhingi ati saka ngatingoite it's wrong. Tikuti susu if you need time to sit down and go back and sit down as a family and isusu tikuti nhasi muripo handiti we can afford you that opportunity. Go back and sit down nhasi then give us chi kuti mawirana kuti chi the plan that you want now kuti mukuita kuna chi because pane two things kana iri family handitika there are two things. It's either muda kuenda kune mubatsiri kana muda toti mubatsiri auye musha. pamusoro mangu Yes. pfungwa dzenyu dzakanaka chaizvo asi as a family nimwanzwira ndakaibve tiri panze South Africa muno kutogara pasi chaipo chaipo handinganyepi because papa kutobuda zvimwe zvimaaccusation takatswa ndingi yense zveva street talks wakati takazodai tikadai but zvabambo zvanotwara zvandiri kutaura ndezvekuti mukafamba handiti muine kakufungirana kemastreet talks iko kuti wakazonditi handitika hazvina zvinokubatsirai because umwe atomuchii atopinda mudefensive mode already musati mambotaurwa chinhu but umwe atomudefensive mode kudhara handiti saka chitotika clear the air first handitika then munhu wese moenda muziva kuti chatikuendera guys tikuenda kunoita chinhu chakati pamusoro ndakazvimira ngoti let's go ahead ine nambo ready iweyo aredi fine handiti uyu mudhara wataura kuti ini ndingadzoki kumba tete uyu wataura kuti ngatidzoki kumba timbonogare kumba ndozvawataura mudhara uyu tete uyu handiti ndozvawataura kuti wauti semuri gari mbonoga isogara pamba tise plan kowa mwana waripiwa mwana anoda kutaura kuti vakugona vari play but kutaura ipapo sumuka pambo sumuka bambo gara imba pamusoro mambo nedare ndetwa Richard Madasha ani nangu ndakandiona nga zvakangokodzera kuti tingogare tangodini tangozviita bosi yatodeuka adini yatodeuka ita chocolate tatenda pamusoro imamundekwaita matafu atotosvika kuno hatichatokwanisa kudzokera mashure agreement navanhu vese pasati ngatikuchivatatomunodaidza munhu anouya pamusha podaidzwa tobva tapedza kunodzokona kugara pasi kunodzokona pasi here titozouya futi kuti tiende unofambira what kudzokera pasi kunogara pasi tinofanira tine decision. Yes, you know my way my question is ndekuti handiti uri kuona ndiye baba handiti ndiye uyu nditeto handiti asi baba kutaura kwaita anotaridza kuti anenge amuka feeling kekuti ndatorerwa chigaro changu. I am supposed to be organizing these things but someone is taken over what I am supposed to lead. So in Indian report, let's go down to Tagara Pasi, we talk about this thing, then we plan. Don't know what them down. Asi vamunhu vamwe vari pala pakutosikira ndosandatsa ndakamugona but ndo wobva washaya question yamwe
question yangu kuti tine discord. Ungana pane nyaya yangu yekuti kuti tifambe tine discord. Yekuti some are in disagreement, some in agreement. And ndopane chii? Ndopane nyaya yangu ipapo. Kuti yes, musangofambe zvokuti mungoti tafamba. Ungapoita nezvo kuti musangofambe zvongoti tadii tafamba. Handizvo because mukaita zvongoti tangofamba tafamba handiti already even nyange pasati paine chatombotaurwa pasati kupatoita pane umwe atobvira aramba kare zvichanobuda ikoko watobvira aramba kare pasati pasina pane chatambotaurwa but atoramba kare. But the majority of the people, what would the farm? The majority of the people, the majority of the people, what we are the farms. Deputy, kaitika muita zvinezvi. Chada kutaura here. And this is the truth. This truth chofana kubatsira. Chokwadi chirapa ndechekuti pakati penyu apa pane wakatofambawo wega separately. Asi wafamba separately wari wega watori nemazita awo inawo. Saka chawari kuda chete i-confirmation. Ndakamona? Mutitesa ndini kuti wakafamba wega wasina kufamba nechii? Watori nemazita ane awo watori nawo. Saka chawari kuda ndechekuti patiri kuenda chete handiti tikangosvika ibva tozi yes totati nekwakati kuyawo ndopachadzakautaura nekwatakamboenda kubhoera yakataurwa anoona ninendoa. Saka ndosati kuti no guys, kana tuti isusu kana tinogadzirisa chinhu handiti ngatise misoro yedu pamwe chete kunyasa kuzvipira kuti guys whatever the outcome handiti nyamwe ikazi ndini handiti asi kana inoti ndine zvandozivawo zvisho I need to own up. Ndobva ndabatsirwa kuti sei kugadzirisa chinhu ndo zviri important. It's not about kuti tikuita fault finding kuti taungoona chiro kuti ari kuraya ndiani ndiri kana maona kuti ari kuraya ndinhingi then what next, because what is important kustopa kufa kwevanhu. Mona mane nyanyi. Saka kana paine munhu akutoziva kuti ndiri kuuraya handika that person nyange mukaenda kwamuri kuenda endai nemunhu ari ready kuzotaura kuti azoitwa guys ndini ndandiuta zvakati help me. Angamugona then but mukaenda manje nemunhu atogara akaivhi nyange ari kuziva kuti ndini ndiri kuuraya but autogara autofutidza foya yakachitokandawo foya pasi kudai zvakabuda autotoisawo ridzi kuti hazvinobudi baiko. Ngoda kutaura chinhu wani ukaona munhu anokwanisa kuita mushonga wekuuraya munhu handiti the same person iye anokwanisa kutsvaga futi mushonga wekuti mhepo yemufu isamunetsa. Handikaona nyechibaiko ukaona munhu achikwanisa kuwana mushonga wekukwanisa kuuraya munhu it means the same person anokwanisa kuya kuona futi mushonga wechii wekuti munhu iyeye afa asamuke. And the same person anokwanisa kutsvaga futi mushonga wekuti pamunoenda pan'anga chaipo signal haibudi, signal inorasa. Not more. You should be ready for all this thing. And now the story our story Yes. Takuda kuti zviitike taida kuti tisvikire pano motibatsira ndimi ndosaka ndatika inini ka kutaura panduta ndokuti ini normally chandinoda kuti chinhu chifambe because at stake anditika is the family at stake, not individuals. And saka kana kuti is the family at stake, it means chese chatikuita as a family, then whatever zvabuda we assist each other kuti zvinhu zvite sei zvikadzisike zvinhu zvapera, because it's for the benefit of the family, not in my individuals. But tikatanga futi mukati like izvo zvamuta kuti adzane mamutaura adzane
kuti panati totoenda kwaMbosanjira. From the way I know munhu anonzi Mbosanjira, I have dealt with that guy for a long time. He has helped so many people for a long time. He is not someone unofunga kuti unokwanisa kungotenga kusvika kuti $100 or $20 uchazvando. Munhu anoita basa rake. Munhu anoita basa rake ukubatsirai. Because I think there is testimony. Ukaenda bese bana manyarara nadakarembwa bana bese bakawanda bese umu vanhu vabatsirwa. Chiri important choda Mbosanjira ndechekuti are you ready to be helped? Finish. Because the difference between Mbosanjira newamu wamusangana wamusangana nawo ing'anga. Munzera muri imi muri kuenda kung'anga musikaendi kumasvikiro. Svikiro neng'anga zvinhu tu zvakasiyana. Because svikiro ari kuchekinyora, ari kumushonga. Munozwa? Asi n'anga uchitosvika inotokupa mushonga yokucheka nyora, yoita sei, yokupa mhiko nechii. Asi svikiro hariiti izvo. Svikiro rinokusvika rokutaurira mamiro akaita zvinhu, robva rakupa gwara. Chiita izvo. Kana mushambiri mbozi mungaipa ngamunyepera ndazi mushambiri amuna ngozi amuna aiwa guys pamunorara nekuswera kwakasiyana. Muruzwa baba pamunorara nekuswera kwakasiyana. Munhu zvaaripo papa ndiye anozvizira ega. Muruzwa munhu paari ipapa ndiye anozvizira ega kuti ndakambinga kusvika papi. You'll be surprised nga kuti pama suspects yamuinawo pamashaya kana kwana robatwa kuenda kobatwa kumunhu wamusingambofukiri nokuti imimi ndimi wamata kuti futi ninga kana angaioni ba angaioni ba. Wapana wemazuva ano vari kushinwa, wapana wemazuva ano vari kushinwa. Munoziva wapana vari kushinwa. Munonobatirwa munhu wamusingambofungiri kuti mese munotanga kutoramba ndimuti ningi kana ninga angamboiti zvoitomuziva kana asi ari iye ane tunhu twese. Nyaya yekuda kupfuma, nyaya yekuda kugara zvakanaka kudarika vamwe inokwanisa kuti ipinde uchiita tumwe tunhu tusina basa. Saka ndikuti anyway imi kana mati as a family you are ready kuti mubatsirwe. Akuti mukomana I don't know, munokwanisa kumubata maminisi muri panzara kuti vamukwanisa kubata vanhu tovatobata kuti vaone kusaidha kuti mei muri kuendako here kana kuti awire. Muri kuda wangani, wairi here, watatu here, because normally isusu normally kuti munyase kubata shuwa, kuti munyase kubata shuwa ka mune kusvika vanhu at least about 3. Unozwa uyu saka chachakanaka ndechekuti kuti nhasi muzokwanisa kuti nhasi mapapa maendawo kuzodai hamuzvikwanisi. Saka tichiti pakaita kana kuti 1 anokwanisa kuuya nhasi wouya mupedza naye then tokutsvagirai umwe wouya chingodaro because semujei kuti nhasi haazite mari tisimudembande pekutangira but tikati nhasi ka tikazva kuti vakomana vari kumitiri zvakaita sei anokwanisa kuuya nhasi achikwanisa kuuya uya kana mangwana paine umwe anokwanisa kuuya futi anodii futi uya futi mangwana andizvo. Saka chimbomirai bhidhara mamboite confirmation musafungire